ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapokare Audiobooks. Toti mangwanani kwamuri mese, masikati nemanheru. Tinoziva kuti tiri kwakasiyana siyana pano pasi pezuva. So nhasi zvandichaita ndakamirira vachakwanisa kupfuura nepano ndichigadzirisa mapepers angu aya. Pana patinoverenga mabhuku echishona. Chinove chinhu chinotibatsira kuti tirambe tichiyeuka rurimi rwaamai. Kudzidza kwese uku kwatakaita kusave kunoita sei? Kusave kunobva kwaita kuti tikanganwe rurimi rwaamai. Zvabva zvandifungisa rwiyo rwamutokodzi. Dada nerudzi rwako, chimiro chako nedzinza rako, pembedza rurimi pweredzi gotevera. Dada nerudzi rwako, chimiro chako nedzinza rako. Ndasanganisa mapepa yamanje. Pembedza rurimi pweredzi gotevera. So nhasi ndine ma-questions atichaita anokwanisa kubatsira vana vechikoro. So kana muine vana vema-homework, dzimwe nguva munopfuura nepano, ndichagadzira playlist yekuti inenge ingori nema-questions ebvunzo. Alright, nema-answers. Saka ndinomboisa ma-questions totrya kupindura. Tichibatsirana, you know, things like that. Saka ndichaita sefuti ndoda kuverenga ugo hwamadzinza avashona. Ndaisa caption yedu yekuti Muvengi Muroyi. Alright, regedza tuona apa. Kuverenga mabhuku kana kuatera inini zviri kundibatsira nekuti zviri kuita kuti ndi-improve chaizvo rurimi rwamai since ndiri kunze kure chaiko. Alright, Muvengi Muroyi. Muvengi haana chakanaka, ukamupa wafa. Umunyime wafa. Ukarima uchiwana wafa. Ukaroora wafa. Ukazvara vana unovafira. Ukadzidzisa mwana wako wafa. Ukatadza kudzidzisa vokuseka. Ukashanda uchiwana twako wafa. Ukatadza vokuseura gotsi. Ukapfekedza mhuri yako zvakanaka wafa. Ukatadza voona chokutandarisa. Ukashaya chako vopfirida kukuseka. Ukawana ziso turi. Vanenge kutarisa neziso. Vakaipa vanofanana navaroyi. Vane shanje nepfinyi mumwoyo yavo. Vanofara kuwedzera nhamo kuhama dzavo. Vanodisa kubira vanotambudzika. Vanofara kuona vamwe vavo vachipambera ivo pachavo, vachidya vachiguta. Vanofarira nhamo dzavamwe. Vanodisa kwazvo kuona vamwe vachikwata. Kusundza zvokudya kana kuruvira zvipfeko. Mwoyo yavo yakaoma mikukutu sedombo. Vanodisa kuona vamwe vavo vachipambara. Vanofara kana zvichinzi ndivo vanhu chete panyika. Vanovenga rufaro norugare rwevamwe. Vanoda kufara norugare zviri zvavo chete. Kusundza kwavamwe vavo kunovapa manyawi. Vanofarira kuona shamwari dzavo dzichitambura. Mwoyo yavo yakakundwa noruchiva negodo. Chokwadi, Muvengi Muroyi asina chakanaka. Baya dede nemukanwa munyori. Vagonovi maskati. Ndisitomboziva kuti kwamuri manheru here, but tinoti welcome
sunungukai. Saka wow, unyanzvi hwekuti munhu haungamugoni. Ukashanda nesimba unoifira, ukashaya ukapema vokuseka, unoshaura kuti munhu chaanoda chii. Saka tinongoda kukurudzirana kuti you know what, vamwe pavanenge vachibudirirawo kana kushanda nesimba vachiita zvakanaka, ngatipembere, tifare, let's celebrate them. Murikuona isusu tichashandawo, tichakurudzirika. Uyuke masikati, alright, masikati koko uchakurudzirika woshandawo nesimba, and especially kana usina godo uchicelebrata vamwe, zvinhu zvinokufambirawo makomburo anouya. Alright, saka toda kumbodzidza chinhasi midziyo nezvipfeko, asi nhasi tiri kudzidza nezvemidziyo. Ndichaverenga zvavari kutaura kuti chakati nechakati, then tozobvunza mubvunzo. Vanhu vachaedza pavanenge vachiuya this whole week vachaedza kupindura mubvunzo, then patinodzoka next week toverenga mubvunzo yacho. Hanzi pane mhando dzakasiyana-siyana dzemidziyo nezvipfeko zvinoshandiswa panzvimbo dzakasiyana-siyana nezvikonzero zvakasiyana-siyana. Zvinokosha kuchengetedza midziyo nezvipfeko zvakanaka kuti zvigare zvakashambidzika uye zvigare nguva ndefu zvisina kusakara. Mimwe midziyo inotevera. Saka tichataura mudziyo, then tobva tazotaura basa romudziyo nezvinoshandiswa kuugadzira. Alright. Hari dzinogadzirwa neivhu. Maswera sei, and welcome kune vese vari pano, ndinokuchingamidzai. Alright, so hari dzinogadzirwa neivhu. Shambakodzi kana kuti tsaiya inobikirwa sadza. Alright, saka na yangu yesadza ndoti nditambidze tsaiya yangu tava kuda kubika sadza, kana kuti shambakodzi hausati wasuka nanhasi. Alright, mukate kubikira usavi, hadyana kana kuti chikari, hari ine nyama yakabikwa. Gapu, kahari kadiki kevhu kanopakurirwa kana kubikirwa usavi. Yegapu iyi, you know, ndatombofunga kuti kasi vakakanganisa or something. Gapu, hanzi kahari kadiki kevhu kanopakurirwa kana kubikirwa usavi. Mbiya, ihari huru inoshandiswa pakubika. No guys, doro nobikirwa mbiya here, kwa ntumuro ndo nobikirwa mbiya. Don't worry, tinema questions nema answers. All right, so kuchina maneru vimbai. Oh, uri kuchina. Oh, ndati kuchina. Welcome. Saka, you know, pandiri kuverenga udai soka, because dzimwe nguva pamwe vanonyora vanogona kuita mistake, guys. Mbiya mudziyo wakaita sei? Mbiya panapa zviri kunzi hari huru inoshandisa pakubika doro. Ini ndaifunga kuti inobikirwa muriwo for real. I don't know, ngatibatsirane. Ko gate hari duku inowanzoshandiswa kunwira kana kuchengeta wawa, maheu kana mvura. I think toni yenyu yegapu is what made it look confused. Oh, okay. Maybe all right. Gapu, I don't know. Don't have to pronounce a mush. All right. Saka teta gate, hanzi gate hari duku inowanzoshandiswa kunwira kana kuchengetera wawa, maheu kana
Hii ndiregere hama dzangu. Gate, hari duku inowanzoshandiswa kunwira kana kuchengeta wawa, maheu kana mvura. Alright, mari tibatsire panapa. Gate, hari duku inowanzoshandiswa kunwira kana kuchengeta wawa, maheu kana mvura. I'm stuck. I'm really stuck. Pfuko, kuchengetera wawa, maheu kana mvura. But gate rikuti chii? I don't know. Dene, rinochengeterwa upfu. Chirongo, hari yokucheresa mvura. Saka ndigadzirisei samwe ipapa pane zvandiri kana paine pandiri kukanganisa. Because I'm really thinking kuti ndamixa zvimwe zvinhu. Alright, ndiro yemuti. Asi be patient, nekuti kuchauya mibvunzo ende tine ma-answers awo. Alright. Ndiro yomuti inoshandiswa kuisa mari panorora munhu. Panenge pachiitwa zvamasvikiro kana kupira midzimu nezvimwewo zvechivanhu. Ndiro yemuti. Alright, remember tandine kandiro kemuti. Mikombe inogadzirwa namatende, imwe inovezwa nemiti. Inoshandiswa kucheresa mvura, doro, nekunwisa mvura kana kuti doro, kamukombe. Tsero dzekupepetesa zvirimwa dzinogadzirwa nemiti. Ndasuwa tsero. Dai zvaibvira zvekuti unokwanisa kungove netsero yako yaunenge uchipepetesa. Maturi nemitswi, kutswa zvirimwa kana zvidyiwa nemishonga zvinogadzirwa nemiti. Migoti nemisika yekubikisa sadza nezvimwe zvinodiwa kusikwa nekumonwa inogadzirwa nemiti. Migwaku yekupakurisa zvibikwa inogadzirwa nemiti. Alright. Zvituru, zvigaro zvinogadzirwa nemiti. Maponde kana kuti masha kana kuti hukwe anogarirwa uye kurarirwa anogadzirwa nenhokwe, murara kana tsanga. Tswanda kana kuti dengu. Tswanda mudziyo unorukwa unoshandiswa kutakuriswa zvirimwa kana kuchengetera upfu. Dengu rakafanana netswanda asi riri hombe. Alright. So mutsvairo, mudziyo unogadzirwa neuswa kutsvairisa pachivanze kana mumba. Alright, tukutaura midziyo, totaura basa romudziyo nezvinoshandiswa kugadzira. Saka pane zvese zvatiri kutaura mudziyo atiri kutaura nhasi. Kana paine pamunenge muchifunga kuti panenge pakakanganisika, nyore macomments motiudza kuti kwenyu munoti chii. Alright, mudziyo uri pano nawo. Wedza kana kuti hamiro. Wedza kana kuti hamiro. You are welcome, madanhire vamadanhire. Good to see you. Wedza kana kuti hamiro, mudziyo wekukamira mukaka. Unovezwa sekaturi kaduku kubva pamuti. Wow. Alright, vanhu vanokamira mukaka mukahamiro. Hodzeko kana kuti chingo, hari inokodzekerwa mukaka. Takutaura mukaka wakakodzekwa. Iwe tora mukaka muchingo tidyise sadza kana kuti muhodzeko iri paserapo. Chinu, mudziyo wedende unochengeterwa mafuta okuzora navakadzi. Wow. Kachinu. Alright. Chitorobho chinoshandiswa kubopa mombe. Chinogadzirwa neganda remombe kana dzimwe mhuka rakachekwa rakareba ndokukoswa. Chikava. Chikava, chiwepu, chirukwa chamakavi kana dene chokutyairisa mombe. Wow. Alright. Saka ndiyo mudziyo yedu iyoyo. Alright. Maswera sei
vamadanhire kwamuri ndokutende nenguva yamawana yekupfura nepano. Alright, saka now hanzi pindura zvinotevera. Pindura zvinotevera. Ndikakwanisa kudzoka maybe later nhasi tichabva tangopindura. Alright, in Turkey. Alright, kuTurkey handisi kuziva kuti kuTurkey inguvai, but maybe masikati kana kuti manheru, I don't know. Saka hari yakazara nyama inonzi, hari yakazara nyama inonzi, tina A iri kuti igapu, toita B iri kuti dene, toita C iri kuti gango, toita D iri kuti mbiya. Oh, 5:40 p.m. Wow, kusiyana kwenyika. Alright, saka vanoedza kupindura pindurai. Hari yakazara nyama inonzi mbiya. Vagonovi vati imbiya. That's what I thought. That's what I thought. Apa pandandruku panga pachindikanganisa panapa, pachindiconfuse apa. You know, I really think they mixed up. Because panapa vakati gapu, hanzi kahari kadiki kevu kanopakurirwa kana kubikirwa savi, vakati mbiya hari huru inoshandiswa pakubika doro. Yeah, vakamixa ipapo. I agree, but even pakupindura, munoziva pakupindura vati chi? According to this book, pakupindura vati hari yakazara nyama inonzi gapu. So we really need to go back to school. I don't know. But the whole time, ndaifunga kuti ichi imbiya. Pane mpakutodwa vadzidzisi shona. I know kuti vagapare. It's vanogona rurimi chaizvo. Igapu. Mbiya ndo yenyama, gapu ndo inopakurirwa. Maita basi. Thank you. Nekuzvitsanangura. Ndandatorasika ipapo. Alright. Saka number 2. Hanzi kana sadza raita mapundu, chii chinoshandiswa kupwanya mapundu? A, mugoti. B, mugwaku. C, musika. D, mutswi. Ndinoziya zvangu, but for the sake of this, ngatiedze kupindura. Musika. That's right. Ndichifunga nyaya yesadza iyoyi ndakashanya ndakashanyira munin'ina wangu holiday Christmas ndakunobika sadza, ndikakwatirwa nesadza apa pakutopora. Unonakirwa wewe zvine museredzero. Alright. Number 3, bute rinoiswa pai namasvikiro pavanozomwisa vanhu? A, muhadyana. B, mumikombe. C, muchirongo. D, mundiro yemuti. Hey, Mr. Miles, mukwasho wevanhu. Welcome. Mukaka unokamirwa, makundishedza nezita rangu pano vanhu vanondiziva satete. D, mumbiya. Mukaka unokamirwa pai? Mumbiya. Alright, regedze tingocheka just in case of kucheka. Mukaka unokamirwa pai ndo zvatataura herezvi? Oh no. 4 iri kutaura kuti B, muhwedza. Ufunge. Vati hwedza kana kuti hamiro. Hanzi mudziyo wekukamira mukaka unovezwa sekaturi kaduku kubva pamuti. Hwedza, muhwedza kana kuti hamiro. Alright, number 5. Varume padare vanogara pai? A, maponde. B, zvituru.
C, migomo. D, matene. Varume padare, munogara pai? Zvituru. Yes. Zvirimwa zvinopepeterwa pai. Havana kutombotisira ma-answers apa. Zvirimwa zvinopepeterwa pai. Rusero. 7. Mikombe inogadzirwa nei? Mikombe inogadzirwa nei? Oh. Ndakutura kukopera nawo. Mapudzi. Yes, nemapudzi, but handina kuona. Yeah, mapudzi anenge aoma. Handiti. Mukombe. Apa hanzi mikombe inogadzirwa namatende, imwe inovezwa nemiti, inoshandiswa kucheresa mvura doro nekunwisa mvura nedoro. Meno kamukombe kemuti, but kemapudzi, you're right. Budzi rinenge raoma, kanonyatsota kamukombe kakanaka. But ndo zvavari kutaura panapa, vari kutaura kuti hanzi mikombe inogadzirwa namatende. Katende kachona kebudzi ka. Imwe inoveswa nemiti. Okay. Mombe dziri kurima dzinosungwa nei pazvikei? Mateni/matende, that's right. Mombe dziri kurima dzinosungwa nei pazvikei? Ndanchiverenga ndanakidzwa nekuriverenga izwi iroro. Joko, zviturobo. I remember ndiverenga kuti chiwep also. Yes. Joko, chiturobo, that's right. Apa vati chikava kana kuti chiwepu nekuti tunobva nzvimbo dzakasiyana muZimbabwe. Then, vanhu vanenge vaine kamutauro kavo kanenge vachiita. Hanzi chikava kana kuti chiwepi chirukwa chamakavi kana dewe chekuchikairisa mombe. Chiwepu. Alright. Hari inochereswa mvura inonzi. Hari chiwepu hachisi. Hanzi chiwepu hachisi chekuchikaira here. Chikava ndiye kuchikairisa. Ufunge, but that's ndo zvakanyora apa pamubhuku. Saka kana vachinyorera vana ende vachivatsanangura like this, vana technically they have to answer nekuti panenge pasina ma-answers aya tiri kutaura, vanenge vachizongoansa nezviri panapa. Hanzi i-time revision yechishona yatiri kuverenga. I-time revision yechi, but I'm understanding izvi ndo zvatakadzidza. Chirongo. Hari inochereswa mvura inonzi chirongo. Ngedza tione kuti panapa vari kuti chii. Hanzi mukombe inogadzirwa namatende, imwe inoveswa nemiti, inoshandiswa kuchera mvura kana kuti doro. Chirongo, ehe. Alright. Chirongo, hanzi chirongo hari yekucheresa mvura. There. Saka tine chirongo ndo hari yekucheresa mvura. Alright. But mukombe also wedoro, vamwe vanhu vanonwisa doro, vamwe vanhu vanonwisa mvura. Saka the number 1 answer is chirongo. Hanzi kana tichida kugadzira mashazhare tinoshandisei? Mashazhare chi? Regetsa tione panapa. Chibage chakadzorwa. Mashazhare kana kuti manhuchi. Vamwe vanoti manhuchi kana kuti chifuti. Okay, now I know.
Saka kana tichida kugadzirisa mashazhari tinoshandisei mapfunde. Saka regedze toni. Okay, ndine maanswers. Saka hanzi tinoshandisa duri nemutswi, nekuti tinoshandisa chibage chinenge chakaoma nezvimwe zvese zvatinosanganisa. Saka tinodzura chibage chidzura sokuti chifunuke chigadzirike. Tova tazochi. Alright, so Inga, we are doing well. Rurimi rwame hatina kumbokanganwa. Ndinotenda zvikuru. Vese vari pano. Shona is complicated. Iri complicated. Mwana wangu mukomana. Good revision. Mwana wangu mukomana anga achiti dai ndamunyorera. Vanonzwa. But dzimwe nguva anenge achiziya but ozvidhauta oita kunge ari kukonfusika kati dai ndanyora mamwe mazwi. Saka ndimuudza kuti Shona izwi rimwe 1 rinogona kureva kuti zvinhu zvakawanda. So ndakada kutry kunyora mazwi atinoshandisa mazuva ese pretty much. So any questions dzangu nhasi ndisati ndaenda? Any questions dzamuri kuda kubvunza vatete? Vatete we, vatete. One question can have many answers, I know. Vatete munodarire kuchengeta matsotsi. Handidi zvekutaura nesimbe mamai. Unongoti mabrothers ako anenge vatsotsi wochivabikira sadza. Kudzikotsira. Wow. Rakanyorwa nani? Ndenda kutsvaga ndofulari tinokwanisa kuribata. Because ndine mamwe andanyatsotofunga kuti hey tikabata iri, but mamwe anenge asiri kubatika. Rakanyorwa nani iri? Vatete lokuchizoti hanzvadzi dzako matsotsi, iwe busy kuvabikira. Naneva chimeno. Alright, ndicharitsvaga. Saka mabhuku akazoya mamanje raya kana kuti chimwe mabhuku hatina kana kuzotomboanzwa nezvawo. Hatina kana kutosombanzwa nezvawo. Alright, ndatenda. Tava nenguva yakanaka. Murare mushe, muri kubikeiko kwamuri kuLondon, vari kuChina, vari kwavari. Ndera kudhara. Ndera kudhara. Saka I wonder kuti vaichuza vainyanyofarira kasi vaisarudza nengeta best seller or something. Yeah, because pane vamwe ana nyamunduri vakabva vaenda panumber 1. Zvokuti mabhuku avo ese ndo anongoramba achingodzokorodzwa muchikoro, you know. Vamwe hatina kusombaziya. It's a very good book. I'll see you. All right. Thank you. Murare zvakanaka, muskwera zvakanaka. In for me, ndinoskwera mushe nekuti kuseni. All right. Thank you so much.